tinokudokesa imabuja kana kitsata uya anonhau dzanyasi zuva rechigumi nembiri mwedzi uno waiye chikumi ipapa tiri kutanda nayechivharo kuvhura hombe pakaita kunyangariwa mabuja nyasi kwaburikapo kare ari kureketa iye kuti inini ndini bamuna aripo ari kureketa maodhiyo amakatetekera hai pai ndini bandikureketa ipapo kwai wanhuwo chimanjimanji waseenzesa makombiyuta kutora inzwi rangu kwaakuriita kuti riburike ipapo imi munozviziira megakamu iyo michini yamazuva ano iyi yati yazvikona aba zvokuti irekete shona yakatsetseka shona inoudzamu shona ine zvese aiwa ba zvati zvagoneka baizvi tikaitione ipapa kuti zvinopera sei asi tikaramba takaringa paburika magwaro ari kutoratidza pachena kutoti kambani yobeta brands ndiyo yakaseenzesiwa pakuita zvokuti inyorerane nozeki ichipiwa basa rokuisa zvinhu zvokuseenzesa pamasarudzo dzakaitika iyo kambani yobeta brands bva yachizoseenzesawo pokare kambani yerainform cc musouth africa hehe kwai kambani iyi ndo yakazoisa zvese zvinhu zvaidiwa michini yokuseenzesa kuzeki matende maingi zvese zvaidikana zvese zvokunyorerana zvokunyoresa zvese ndo yakabva yaendesa kukaburika mamwe magwaro pokare ari kureketa kutoti wakabhadhawa iwewo rainform cc wakabhadhawa mari inosvika mamiriyoni makumi matatu okuamerica hehe 30 million US dollars pachirungu pakaita kunyangariwa apa muri kuziya kaakuti kuzeki kwakaburika 40 million makumi mana omamiriyoni omari yekuamerica kuno wabiya wachivhayo waakureketa kuti ewo chivhayo wakatibira kaaiwe 10 million hehe mabuja aiwa sanganisai mega mets dzacho munozvionera mega kuti tiri kuendepi rikaiti goramba takaringa ukuwo wafanawo usrigi yozanupf wagoburika ipapo wari kureketa kuti iwewe chivhayo uri kuvhiringa zita rapurezidendi wagovhiringa zita remutungamiri wenyika wagoita mutsepwede yako uri wegani tiri kuzvidapa izvozvo zvisiye wari kukangamwa kuti ndiye pokare mutungamiri wenyika agoburika achireketa kuti kwai chivhayo yu ndiye ahwina kuti agoite ndiye ega munhu anotengesa dande mutande rostaring mabuja idiwo nayawe wendo huno tiri kuona kangoma kachipaduka makuno kuno yano chaiwo wamunangarwa waisa watongi wokudare guru munyika wanoti mushure faith naisoni chivhayo dhube mpokiseng siziva sichabuliso dembure regis mandaza gibson philippa philips ndlovu vivian ndunangoni mampara joel apa kwai ipapa wanomwe wawaisiwa iwawo wakafoira bvunzo dzawakaitiwa dziya mwedzi miri yapfuura wakatofoira chaiko chaiko kudzitadza zvachose ndipo munotoona kutoti ana nduna iwawa watorino nyaya zhinji chaidzo dziya wakaenda dzikapirigiwa kumatare ekumusoro kuno ndo vanenge vakudzigarira manje dziri kubva dzasi aimi pakaita kunyangara apa naiye mambara yu ndiye mumwe anomugwicho wache ari kunzika ano mhosva yaakaita iya kuno abva aisiwa kudare guru aimi pakaita kunyangara rekai hedu tirambe takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo hurumende yaisa izvezvi chiziviso mugazeti kureketa kuti iwo waakuchinja mazita omugwagwa yakawandisa munyika mese Bulawayo, Harare, Chegutu, Bindura, Chipinge, Kwekwe, Gweru, Mutare, Masvingo kwese kwachinjiwa chinjiwa mugwagwa muchaona ipapo waakupanana pokare mabasa kaawo kuti wanyore pokare kuti mugwagwa waimbonzi ani waakunzi ani aidiwo wanoita kufunga kuti toja sei mari yonyika idi zvavo wabi yedu wamunangarwa nyasi wapuwa matsamba wokuti vanhu vaawamiriri wenyika dzoniko nicaragua gambia nonorway mbanani ipapa tiri kuramba tichizvitenda izvi tikataiwo zvisvino tikaitione kuti zvinopera zvakaita sei apa wakuru
odare rumakurukota amunangarwa wakaburika wachiteketa kuti isusu nozambia tichiri ino ukama hwakasimba paribe chakavhiringika kunyange wamunangarwa wakaenda kurussia wakaita kureketa wachireketa zvinhu zvinohadza nyika yozambia rekai tigoona kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo. Mutungamiri webato roccc ari muzvinafundo Washman Ncube agoreketa kutoti isusu takavhiringisiwa nobato redu nachamisa kwai kunyarara kwacheku strategic ambiguity pachirungu kwaindo yagokonzeresa kuti tisaye kana chibodzi chinobatika mubato mu takaboya bato risisina kana chinhu zvokutoti tikutosaya kuti sei zviri kuramba zvakadanto imi munozviziira ka kuti zvii zvakaitika ipapo tikaiti goramba takaringa raakatorapo kare pae kubva kuna mutambara muri kuziva ka kuti rakazopera rakaita sei kaedu tirambe takazviringa izvozvi kuti zvinombopera zvichiita sei tinenge chikunyepai. Kana tichireketa kuti hwarawa ngadziende kootamba nowazukuru ndizvo tinenge tichireketa nyasi kwaitika vanhu vadokerera vari kundoseka kuti yoyoyoyoyo mbuya wopa muchinguri waagonyora kamu padande mutande retwitter kwai tinourombo kunyika yemuzambiki yashaikirwa naiye mutedzi remutungamiri wenyika abe kunyadzisaiko zvinoita aidi tsvekuti imarawi waakundoti muzambiki idina yawe zvakaita kuoma chaiko rekai tione kuti penhu wachazofunga wakaenda kuozorora. Mapurisa munyika agoti iwo vanhu vagopfa nozuro mutsaona yomugwagwa wekweduno noenda Nyamapanda uchibva Harare wari kuti Michael Mugandani, Innocent Nyamukondiwa, Edith Musoro wembudzi, Dumisani Mutawa, Mabebe Chinga zvakaita kuoma chaizvo mweya yavo ngaizorore murugare wanhu wavo. Tationa vanhu vazhinji padande mutande vari kuhwadziwa fani kutoti Dhumiwa waizivayu kuchiri bedi zvakaita kunyangariwa chaiko. Dare guruguru munyika ratora mutongo waro Nyasi maererano nenyaya yekugohwewa kwevhuiya waagoreketa wakati nyaya yekutoriwa kovhu nohurumende kwaiitiwa yenge iri nyaya yaiitiwa ivhu rokurimisa risiri ivhu rurimumaguta. Imi ipapa pakaita kunyangara mukaona zvadari ibva imaziva kuti pane zvimwe zvaakuda kuvhondonoka pokare nokutoti akaendesa kudare kuanga ari mumwe muchena anga ada kutorerwa ivhu rache pokare kureketa kuno asi ivhu rache rakanga ranzi ivhu rache nderokumaguta rinotoriwa ba kuno ipapa panokona kunyangariwa kwaiwaiwayo wanoita basa rokuhodha ivhu marendi baron waakuita kunyangariwa manji kureketa kuno nokuti wanokona kujiwa kujiwa nonyaya yomutongo waburitsiwa iyoyo rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Kambani yo IMC yagoreketiwa navamunangarwa kuti ndo yegani ichange ichitengesa zvinhu zvodande mutande restaringi kubva mwedzi wagunyana gore rino kwai yaisa mumwe akamboseenza kukambani yozou anonzi Deni Marandure kuti aite ndiye mutungamiri wayo kwai kugarisiwa hunde kwache unobva wakusaya kuti saka pesa apa yenge iri bemunhu chere akagara hunde kambani iyi kuti wazoise iyeyu paripe kureketiwa kuti mbane waatsiwa kana kuti zvakadini kana kuti vamwe wacho varipi paripe zvareketiwa mabuja yakasvika sei pakuzoti ndiyo inzi nostaringi takudai imimi ndimi tambai nesu iyo iri be kana munhu mukuru anozikana kuti mbani unobva waona chanja chopfene chiya kuti chakaita kunyangariwa asi rekai tirambe hedu takandoringa kwazvinoperera. Kambani iri kuchera simbi yoDinson kwai yatanda Nyasi kupfutungidza gwenya rawo iro riya rokuti wanyungudutse simbi waburitse simbi dzakanaka blast furnace pachirungu rikai tione kuti zvinombopera sei tichivarovera manja tichivarovera manja tichivimba kuti mabasa anotandawo kunaya kwedu uno. Nyasi nyika yese yange iri kuhwadziwa nokuti pareketiwa kutoti dibombo manyatanga
kwaya fukarakira chegani tikuti mweya wache dai waramba wakazorora murugare tokaringa dzirikiti kapasi rese kureketa kwanyasi batoro yensi rabenhutsa angari meya woku eThekwini mupolisi kaunda paribe ari kuziva kuti chii chiri kuitika waribe kureketa zvakawanda asi wari kureketa makwaiwa kuti zviri kuireketeka nonyaya yekuti zvakabvumirana nonyaya noDA ndozvada kuitika ipapa rekai hedu tirambe takaringa uko KZN iko iyo MK yagoreketa kuti ya isu tabvumirana noEFF noNFP kuti tiite hurumende hayei rekai tione kuti vanenge vachiikona cherepo kare kuti vanenge vachiipedza vakaita sei tinoramba takaringa iwo IFP waribe kupinziwa mudhiri racho mabuja pakaita kunyangariwa chaiko sirikai tirambe takaringa kunyika yeDRC mutungamiri weikweyo Felix Tshisekedi agoreketa kuti kuno vanhu vanosvika makumi masere vapfa nokuti kagwa kwangwari kapidiguka varume pakaita kunyangari vati kuti mweya yavo dai yaramba yakazorora murugare tichimba kuti vakuru vehurumende vanoita bau rokunadzirisa kuti vanhu vange vakachengeteka idini. KuSenegal kuno makuwerere vanhu vari kufara kureketa kuno watanda nyasi kugaya nokupomba iyo mafuta ari pekuuchikiwa aye crude oil pachirungu ha kubva muvhu aiwa tiri kuti zvisvini izvi dai zvaramba zvichienderera mberi wari kureketa iyo kutoti kana wanyatsosimba wanokona kupomba 100,000 barrels zviuru zana zvomabhareri kureketa kuti ipapo vanenge vari kupomba zvakada kuita mamiriyoni 10 omarita pazuva tiri kuramba tichizvitenda izvo dai zvaramba zvichienderera mberi kweduno takatomirirawo asi wakatora makore 10 kubva ipo paboeka oiri yacho kuti wazotande nyasi wakanyudza mabhiriyoni mashanu kuno heno kwedu kuti kuchanyudziwa mangani nokutoti zvatinoziva zvinoitika izvozvi zvakaita kunyangariwa chaiko. KuUganda kwai kuno vanhu waridza huyi kuti eyo douyai mutibatsirewo ino tanyanya kuvhiringidziwa nevakuru vehurumende kwai vakuru vehurumende vari kuda baa kana chibodzi chinosara chakaita zvachakaita kune vanhu vese vanopikisana nehurumende kune vari kuda kuramba kuti kuvakiwe pombi iwo mafutawo dzimotikari bekuuchikiwa kuno iwawo kwai vavhiringidziwa nevakuru vehurumende nekuti ichokwadi chete tatiita zviboya baa pazviri chaipo. Nigeria yaita kudogerera iri kureketiwa nezvayo nyasi nokutoti mutungamiri wenyika Bola Tinubu kwaya agogwa kamu zvakaita Mugabe zviya makore okare iye ndozvaagoitawo ipapo ya unobva waita kuona kuti paripe chizvino warawadzi dai dzaifunga dzaienda kootamba nevazukuru zviite zviri nani hwii kuramba dzichinyadzisa kudando kai tirambe takaringa hedu apa kuno vanhu vasere vari kunzi ndo ISIS wakabva kunyika yeTajikistan iko kuna chivenga kuku wasungiwa kuNew York City pokare nokuPhiladelphia rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapo tinenge tichiringa tichikunyepai kuti zvinenge zvazodini apawo chikwata choManchester United chiri kuratidza kutota iyo chiri kuda pazvokuChester kuti chiise Ten Hag kure chiri kutomuda padhuze paChester chaipo paditi ndipo ari kugarira kwai ipapa apuwa mumwe mukana pokare wekuti aite tusvinhu twaari kuita kuchikwata cho Man U tikuramba tichizvitenda izvo tikai tione kuti zvinombopera zvakadini panotanga bhoraro tiri ipapo kamu rekai tigumire pano mabuja ndini wenyu Manduwe wonhau.